Tichiriko kuzhombe zvakare kwa Malundu village chief Gwasela umwe mukomana wechidiki Tawanda Stole akapisirwawo musha wake kuburikidza nezvaasiri kuziva kuti chii chakaitika. Zvinhu zvese zvakatsva kusara nehanzu dziri pamuviri. Ngatimunzwei achititsanangurira kuti zvakafamba sei. Tinokuchingamidza muchirongwa Tawanda Stole. Inini ndinoita Tawanda Stole. Ndakasangana nedambudziko rekutsvirwa nemba. Matsviro akaita imba yangu. Ndakangoti ndamuka kuseni. Izvi zvakaitika kuma 11-12 ipapo. Ndakangodzika ndikangoenda kuzasi pamai vanondibereka. Ndo pandakaenda chida kutonokumbira madhishi ekuti ndiwache nhumbi. Ndikatochera mvura ichida kuwacha ndokudzika ndokuenda ikoko. Tasvika ikoko tikasvika tikagara tikazuwa. Tikaita 2 hours tiriko. Takangogara tiri ikoko. Kwakabva uya mwana wepa next door achitomanya. Kwanzi nababa tikudzei kuti kumba kuri kutsva. Ndikashamisika ndikati kumba kuri kutsva. Ndipo ndikasumuka ndichimanya. Ndichizosvika kudai ndichiwana moto wangu uri wapfuta. Apawo vaitotiwo vatongozowa nekuputika kwamabhesters. Ndichitosvikawo ndichitarisa kudai ndichiwana moto because hapana munhu angamboti asvika apo. Because vanhu vanenge vaityawo kuti tikatanga kusvika kogona kuzonzi mangwana pamwe tisu takonzeresa moto uyu. Ndakati ndichisvika ndipo pakazotanga kusvika vanhu. Ndichisvika ndichidzima. Ndinodzima vhere apa pasisina zvinhu. Wardrobe yanga yatopfuta. Zvatopfuta zvakutopera wardrobe mubhedha. Nekakitchen ndikakarimo. Zvakapfuta zvese zvinhu zvazviri mumba hapana chinhu chandakakwanisa kuti ndibudise. Ndikangokwanisa kungozodzima hangu kuti moto usangorambe uchibvira kuitira kuti ndizokwanisa kubisawo zvinhu zvakaita sezvidhina chichi kuti ndichiputsa ndikwanise kuvaka panyuwani. Masipesita akaputika zvose property yose ikatsva. Zvandakangosara nazvo ini nemhuri yangu inhumbi dzatatakangopfeka chete. Ndinongozivawo munhu kana ari pamba anenge angopfekawo jangi. Angozvipfekerawo zvinhumbi zvisina basa. Ndozvandakangosara nazvo. Izvo zvandakapfeka. Asi kuti moto kuti ndingati ndofungira kuti moto wakaita sei kuti ndingati munhu here kana kuti ndinganyepa because kuzvichitika ndakuzviona ndakangoona mumba yatotsva. Asi ndandisina kukiya ndakangoti donza rakashama mbichana newindi rakashama sevanhu vavari padhuze. Saka mawiro andakaita ndipo pandikazowana moto wachechereka, moto watopfuta kudero. Asi dambudziko iroro zvakaitika zvakandirwadza stereki because nemaomero akaita upenyu kudai. Ngati chikafu chacho chitonedza kudai but zvodzokera pazero. Izvo zvinhumbi hapana, chikafu chachona hapana. Zvese hapana chandingati chiripo. Zvese zvakatsva. Saka ndachikumbira kuti kana pane vangakwanisa kundibetserawo. Because iko zvino ndakatarisana nekudai nedambudziko irori. Kana vakandibetserawo nechikafu hacho. Because ndakatarisana nekuti dai ndikaonawo chikafu nevangogona kutibetserawo nezvinhumbiwo. Ndikaonawo zvinhumbi izvozvo 2-3 kuti tiwane pekutangira. Nekuti ndikutofunga kuti kana ndikawanawo anenge mwoyo wetsitsi vakabatsira nekuti izvezvi zvidhina zviripo ndogona kuputsa izvozvo ndikavakisa. Asi panodiwa roofing masipestas anodiwa because aya akaputika. Kwakutodiwa kuti nditsvake mazen'e ndikwanise kuti ndisumudze mudhuri.
because izvezvi takagara pamai apo, asi mungoona dzimba dzacho dzasati dzapera. Izvi zvadzina kana madhoo, iri mbao iyo ngaichitovakwa, asi tongogara pakadero. Saka zvinhuwo zvinenge zvichida kuti dai mari yaiwanikwa, zvinhu zvanga zvichida kuti zviitwe fast, because uko mai ndinenge ndakatovaremedzawo stereki semunhu wanga kuti akuzvionera. Chero zvazviri nani kunokunda nchiziva kuti ndikawana shoma izvozvo zvandendawana, nyangwe ndikapota nchidzika uko nchiti hapana chakati, zvasiyana nekuve pazero kwandiri izvezvi, because iko zvino handina chandamboti ndaita. Nyangwe simba rekuti ndikwanise kunotsvaka dhora ndandisitorina. Noto ndakaneta because ndinchikuzofunza kuti ko izvo zvinhu zvacho zvakambofamba sei, but anza ndinoishaya. Ndopedzisira ndangoti ndikada kutsvaka zvakawanda zvogona kunditemesa nemusoro, ndangozisa kuna Mwari. Mwari ndiwo anoziva, ndivo vangagona kupindira nekundipa mhinduro, nekundipa simba rekuti ndikwanisewo kuita zvimwe. Chandakangotenda ndechekuti zviri nani kuti manga musina kusiyiwa mwana, because vanombosiya mwana akarara mumba imomo. Asi chandinotenda hangu ndechekuti hapana upenyu hwemunhu hwakanotsakatiswa nemoto. Zvakangotsakatika iproperty chete, asi property iri nani zvogona kushandwa zvimwe. Saka ndo dambudziko randakasangana naro iroro, rokuti izvezvi mangoona hapana, asi tinotenda imimi SlyMedia TV masvika panapa, ndimi vandinotenda sezvo masvika kudai mukaonawo zvakaitika. Tatichemerawo kuti dai zvaigonawo maita kuti tikwanisewo kuwanawo vanotibetsera. Nyangwe tikasabetserwa nezvakawanda, izvozvo zvishoma zvokuti tiwane pekutangira. Ini ndikaona pekutangira ndiri munhurume handikazogarewo, ndongohadhira semahadhiro anda nchingoitawo. But iko zvino pazero, nyangwe ndikada kuti ndibude ndinde kuti ndinoshava, ndinobuda sei zvakadai so? Hapatorina, hapana. Inini ndiye nditori nani pastress ndiri munhurume. Uyu munhukadzi mutorwa uyu ndisingazivi kuti ari kufunge, anenge atoriwo nedzakewo brain, because ega anenge achitoshungurudzika. Zvimwe havatauri kavanhukadzi, but ega anenge achitoti sizopadai so. Saka pachagarika ipapo togarira zvinhu zvakadai so. But chandiona ndechekuti Satani chete ndiye anenge adangopindira nenzira, anouya nenzira yakangwara. Unoziva kuti akaita izvozvi dzimwe nguva kunogona kutove kutoputsika kwemba yangu iko, because mumba mukashayikwa chikafu hamungambowirirani. Plus futi iko kuyangogara makaunganawo, mai hatingavashori ndimai, but vanenge vane mitemo yavo ikokoko, imwe haikwanisi. Ndosaka anenge ari right munhu kana ari payadhi pake ipapa, anenge ari free, anenge akasunungukawo achiitawo zvake zvaanenge achiita ari kunoku. Uko achidzikawo mama achingonovabetsera. Asi mukazove zvokuti havatangiri kutaura, but ivo munenge uchitoona kuti aiwa vanenge vakaremerwa. Saka hai ndatenda, ndandisingafungiri kuti pangasvika vanhu vakadai panapa. Asi kana masvika kudai nino ndafarira kuti saka inini ndiri kutoona unge ndakaraswa, but ndazoona kuti aiwa kune vari kutomirawo neni, vari kutotatarika neniwo vachitondibatsirawo. Saka ndinoti dai Mwari vapindira. Sikuona kwenyu mukoma Tawanda, imimi ngatitaurei, tinoziva kuti matizvo handisati ndaziva kuti zvakafamba sei, asi pfungwa dzenyu dziri kuti chii chinenge chakakonzeresa ichi?
ndenda kungofungira kuti pamwe chisola chandakasiya ndaisa icho nefoni yangu kuzi chine chikodi chimberi chachine chimuromo chechacha saka ndo chatongodi sola kadika ndokandikaona mama achingodi kanochachisana kokonai saka ndo chandai kuchachisana nacho every but izviwo zvakazoitika nemaitikiro akaita moto wacho ndakatadza kuzviwisisa but ndopesira ndangoti pamwe ndezvipi ndeisoso because zvanga zviri mubasa nemafoni yacho yanga ari pachaja akangotsvira imo foni yakangosara i1 yatakadzika nayo chindau ndiyo posida yakatotsvirawo imo. Mimi kugarisana kwamakaita nevanhu makagarawo zvakadii? Magarisano atakaita nevanhu handikati takagara zvakashata because inini kana munhu asingandiratidziri uipi hwake handingamboti because tongomhorosana zvakanaka tichimutsana mamuka sei maswera sei hapana pandingamboti vanhu pane patati tichimbotadza kuwirirana. Vanhu ndikati vatakagarisana navo haiwa tinowirirana chaizvo chokuenderana chaizvo but mongoziva kurarama kwaiko zvino kwangove kongoti mumwe nomumwe anenge achingoitawo zvake but hapana pakuti kwai pane padodzi kwai tombokonana kana kumbokandirana mashoko kana kudii haiwa kana. Panogona kunge pane vamwe vamakasonetsana navo kare vamwe munharaunda kana kungava kune imwe nzvimbo? Handioni ipapo. Wongotiri vanhu vekuti kwai hakuna munhu asingachadzi kana kuita mistake but yokuti kwai ndingati ndakakanganisa zvokuti munhu angazondi itira revenge yekuti azondiitira zvakadai so kungoti muvengi hake kana dzimwe nguva ada kuita zvakadai so haana kuti wakamutadzira here kana kuti edha iye nyangu akava nezvinhu zvakawanda kudarika zvako kungove uchirarama chete uri panyika achingoona ngove munhu anongozviraramira kudai anoona ngokwadziwa nazvo izvozvo but inini handina hangu munhu andanchifungira because ukada kuzonyanya kuzvitsvaka dzimwe nguva ndo paunozopesira usingachawirirani nevanhu because umwe uchazvitsvaka umwe kudzana imwe nzira edza pamwe dzawodziwa idzodzo inhema. Ini ndendiri munhu anenge akabatikana ndakabatikana kudero ndogona kuzosvikira munhu uyawe totanga kutomubvunza totanga kudi kukonana saka chinenge chabuda hapana. Inini zvandenda ngotarisana nazvo ndizvokuti zvezvo zvaitika zvakadai so ndenda kungotarisawo way forward ndoyanda kutarisana naye because ndikada kutsvaka zvekumashure zvogona kusandibudisira answer but zvandida kutarisana nazvo kubva pane zvakaitika izvi ndichinda kupi ndichinda mberi ndo zvandenda tarisana nazvo kuti alright apa padai so saka zvinhu izvi zvoda kuti ndiite sei dai zvagona kudai so ndawana kuti kana ndazviwanira ndawana mazengi ekuti ndivake nyangwe one room yangu ndobisa apa because ndandoda kuti ndishifte ipapa pakaitikira izvo ndenda nechepakati apo ndo pandanchida kuti ndinomisa edha chifliti changu ipapo mhuri yangu yowana pekugarawo. Vemunharaunda vari kuitorawo sei nyaya iyi? Vemunharaunda mawanwaniwo vari kubetserawo vamwe vari kuuya vachiona vachingoshedzera kuti aiwa sezvo taona kudai tichaita tichaitawo plan asi munhu
anga achinyanyomira neni ndisabhuku ivava, sabhuku vangu ava, sabhuku Malundu ndivo vari kumira neni, ndo vanga vachitombo vari kuzama kumira semamira vari kuita ivava, ndo vakatombo nonga tuhembe twavo kumba uko, vakauyawo vakatumira zvikauya kuno zvikasvika. Saka ndo vanga vachingomira zvimwe ndaitongozvishamisika ndaona because ivo vanenge vachingoita zvinhu zvavo vanyereresa izvozvo zvokuti ndotozvishamisika kuti hau ndozvavari kutoita izvi. Nevanhuwo ma1 kunoshanda muchembere mai vangu uko, mai vangu ndinesi vanoshanda pachipatara, vamwewo vanoshanda navo vanenge umwe achingopisa. Takaonawo zvimachira 2-3 zvokuti tiwane machira ekuti tikwanisewo kufuka. Nyangwewo anenge ari machira masharo asi semunhu anenge asina at least zvinhu zvekuti ukwanise kuwana zvinhu zvokuti uwane pekutangira semunhu anga ari pazero. Saka hapana hapo zvinhu zvakawanda hazvo zvanga vamwewo vaingouya vachiona. Kwakambouyawo vamwe mufundisi wepaAnglican apo akauyawo akatora mapikicha, vakatorawo mafoto, vakatitora mafoto nesuwo tiri pakatsva ipapo, vakatiwo ndatumirawo kupi kune vakuru vangu. Saka takangomirawo tichiona kuti vaiuya vachiratidza kuti vanenge vada kubatsirawo, sezvo hazviri kuti munhu akangouya zvinhu zvobva zvatoita ipapo vanenge vachionesanawo ikoko, vachionesana nenzira yavanenge vachionesana navo, but chandochemera nechekuti Mwariwo dai vapindirawo ndawanawo kubatsirikana. Aiwa, tinotenda. Vangava pane vakakutarisa panguva dzinodzi vanenge vachida kuzokubatai kana nekubatsirai, vanokubatai papi? Vanenge vachida kundibata kuti vawane kundibatsira vanondibata panhamba dzinoti 077 146 5570. Regai ndidzidzokorodze 0771 46 5570. Dzinodaidza kuti ani namba idzi? Namba idzi dzinodaidza kuti Tawanda Story, line rangu iroro. Aiwa, tinotenda Tawanda. Vazhinji veZimbabwe vanenge vachiona chirongwa chedu ichi vanozogona kukubata panhamba idzodzo, kana kutibata isusu seSlyMedia TV kuti Tawanda awanewo pekutangira semhuri yechidiki ine mwana nemudzimai vachiri kukura vari kudawo kuti upenyu hwavo huenderere mberi. Taitawo mukana wekuti titaure nasabhuku waTawanda vanonzi sabhuku Malundu kuti vationesewo zvavanoziva panyaya iyi. Tinokutendai sabhuku mati joina pano pachirongwa. Totenda vakomana. Zvakaitika panapa ndezvekuti ndandiri kumba inini ndobva ndafonekwa nevavakidzani vaTawanda kanzi manyai kuno paita moto. Handinambotora time ndabva ndasumukira mudenga ndobva ndauya ndichimanya. Ndasvika pano because pamba pangu it's less than a kilometer from here. Ndobva ndasvika pano ndikaona kuti mazenga atowira mukati, bhedha, wardrobe zvese zvikutofungaira. Unfortunately ndakawana pasina vanhu vanga vatoenda kwamai uko, but moto wangu watoparadza zvinhu zvese. Ndobva ndavatevera kwamai vana Tawanda, ndobva ndawana variko ikoko. Ndikabvunza kuti ko moto chiina imi? Vakanzi tombozivi. But ndikati hamuna kusiya makaisa solar on here pamba? Kanzi tasiya takaisa phone pachacha. Ati saka ndopaita mistake, ndofunga ndopatangira moto ipapo. Ndobva ndakurukura namai vaTawanda. Ndikati saka mukomana we ngauye kumba atore nhumbi dzokufanopfeka hake because zvinhu zvese zvatsvira mumba. Zvaanga akapfeka ndizvozvo zvaanga anazvo. Ndobva
kutumidzira nhumbi dzacho dzikauya kunoko. Ndobva ndataura nevamwewo vanhu kuti please kana muchikwanisa kubatsira Tawanda batsirai. Ndizvo zvakabatsira nekuti vakakanda vanhu ende varamba vachingokanda but chinhu chiri kunyanya kunetsa chikafu manje. Chikafu ndo dambudziko. Drought yacho yakaina kumira musha hapana nazvo. Hapana ukakampa hofu unozwa kana usina une something uchibatsirwa une something zviri nani, but apa scratch hapasina chiripo, which means ndo dambudziko ratinaro iroro na Tawanda. Aiwa, tiri kuzvinzwa. Nyaya iyi imimi saSabhuku inokubatai sei? Inondibata pakuti vanhu vandigere navo panzvimbo, munhu panzvimbo vanoenda kuna Sabhuku. Munhu akashava ane right yekuya kuna Sabhuku. Handina hofu nhasi kumba. I have got to make a plan. There are no two ways about it, because takabvuma kuti tichagara nevanhu ava. Zvese zvavadambudziko ravo vanorikanda kwatiri. If the worst come to the worst, I go out of my way and don't talk something sara chiri kumba kwangu ichocho ndomba kuti akwanise kuwana pokutangira. Asiri yega, pane vamwe vasina kutsvigwa vari kutouya vachitoti nhasi tavata nezhara. Tototora something ndovapa kuti to keep them going. Aiwa, tinotenda. Mashoko amungada kutaura nekurudziro maybe iwo ekutiwo ekudhonzawo vanhu vanobatsira. Ndatomboedza kutaura nemaformer students edu akadzidza paZhombe mission apa. They are helping us very much munharaunda iyo yedu nemaSabhuku 22 akatikomberedza. Tikutaura navo vakadzidza paZhombe mission primary school apa. They are doing wonders. Ipo paya pane mumwe musha wakatsva paNkomazana. They've done wonders. Kune masimenti akatoburuka ipapo. Zvese zvakatotengwa kuti kutangwe kastructure kamwe ipo papa. Ndofika mambo pasvika imimi. And I told them of this incident. Vakativo they are looking forward to kuti vabatsire nepavanogona. But at the moment hapana chatanga. Imimi saSabhuku waTawanda. Munomuona sei mukomana uyu mune magariro ake nevanhu? Pagara nevanhu akagara zvakanaka chose. Tinomboita misangano. Hatikurudziri munhu asina unhu panzvimbo. Ukangoshaya unhu tinokudana pakoti pedu. Ende ukaratidza kuti uri ndururwane, we give you marching orders. Vanoziziva vosa. Kana wabehave strange, tinokudana pakoti. We are tolerate none of it kana usingahwisisi. Saka I think is kugara nevanhu is okay. Mukomana anozvishandira. Kazhinji anenge achipindawo kumakomba uko achinotsvaka kuti azvibatsire, but unfortunately enough ndo zvakazosangana nazvo izvi. Tinokutendai nekuti pa pfungwa dzenyu panyaya iyi. Thank you very much. Vatariri veSlyMedia TV, nyaya mainzwa. Tawanda achiri mukomana wechidiki, mhuri yake ichiri diki. Zvinhu zvese zvaati ashanda, zvese zvakatsvira mumba. Asi onaika ari kutsvaga rubatsiro kune avo vanokwanisa kutambanudza maoko. Mubatei mukomana uyu, kana kuti bata isu veSlyMedia TV tinokwanisa kusvitsa zvipo zvenyu kwaari. Tinoda kuti upenyu hwake huenderere mberi. Matambudziko anowanikwa muno munyika, asi usina kunge watsvaga. Senguva dzese tinokurudzirai kuti musubscribe, mulike, mushare mavideo edu epaSlyMedia TV. Anokuonekai ndi Simba Rashezvidza, ndichionekerawo Frank Wesere akabata mushini. Tosangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye.